Right, nyaya inozomuzora nhasi inyaya inosiririsa, inyaya inorwadza zvikuru. Nyaya iyi yaitika kwaMutare kuHope House ndokwaitikira nyaya iyi. Nyaya iyi ndeye mukadzi iye anonzi Netsai Chikuni. Netsai Chikuni mukadzi iye akura zvekusvika pa 39 years. Netsai Chikuni akabaya mwana wake nebanga kakawanda muhuro nemumusoro, uyo ane 3 years anoshedzwa nezita rekuti Ngoni Dzashe. After abaya mwana wake ka3 nebanga mumusoro nemuhuro, mwana uyu akatisiya. Ndichikumbira kuti subscribe nekutena on the notification bell pa this YouTube channel nekulike this video. Nyaya ndiri kutaura nezvayo inyaya iyo yakaitika kwaMutare. Vanhu vakaona kuti vaivepo pachiitiko ichi chimaroja aivepo pachiitiko ichi ipamba apa pavavakidzani vaigara neNetsai vanotsanangura vachiti after Netsai apedza kubaya mwana wake akabva astika. Asati astika akatangawo futi azvibaya mumaoko nemakumbo. Azvibaya kudaro akabva arara paside nemwana wake achibva kubaya mwana wake. Vavakidzani vaivepo pachiitiko ichi ndivo vakazorandutsira kuti Netsai asarambe achizvibaya, asi mwana ainge afa. Ngatiti rest in peace kuna Ngoni Dzashe, ngazorore murugare. Vanoona kuti vaivepo pachiitiko ichi vanoenderera mberi vachiti vakaona kunge Netsai ainge orasika njere ndozvakakonzeresa kuti abaye mwana wake. Kutaura kunoku, kutaura kwandiri kutoita news dzinoidzi, Netsai ari mumaoko emapurisa. Ndatitaure zvatofuka mucomment section. Zvinorwadza kana uri mwetsvina yange yakakugara, paunopera kana paunoenda unosara udemba. Vanhu havana tsitsi kana zviri zvekuroyana, musadaro. Next update iyo yevarume avo vanga vachiitirana nharo pamusoro pemari yaSir Wicknell Chevhayo. Pavanga vachiita nharo, umwe anga achiti imari dzekuromba, umwe achiti aiwa Sir Wicknell havana kuromba. Ngadiwe vanhu vanourayirana nharo. Dakusiyai muchiona video, wapedza kuona video tazvotofuka comment section, taurawo pfungwa dzako mucomment section. Hanzi nevamwe Sir Wicknell vakaromba kanzi havana kuromba, zvikanzi kana iri mari yemashuwa vanodii kudai, vanozodii kudai. Aiwa video iri ratorwa cameraman sando dzako wakanyanya mutoro waita this video riri kutenderera mastreets esocial media. Ndazonzwa vakutaura zita raComic Elder vichinzi iwa unofara here nekupiwa kwakaitwa Comic Elder mota, vichinzi aiwa handina kufara, vanodii kudai so mari dziya hazina kuchena. Ndo mutauro wazvo zvanga zvichiitwa muvideo. Let's need this video. Insati rari ndafunga kusiyai tosangana zvekare munguva inotevera. Manje so much love. Nangwa kumana jini sana. Aniza niye wingi ujivayo. Si wiki ni ujivayo. Mana wargunitsa. That's wonder busuka oneka na vanhu chitora fiti. Anoona mbochiposta ichi. But I wasn't see manje. Man kada ndoka posta aka. Mwana ari kunetsa nenyaya Wicknell. Sir Wicknell Chevhayo. Sir Wicknell Chevhayo imbavha yakata hakuna zvakadaro. Angoriska nokuita zvinhu kusimba phone yasi vaona mafesi avo. Wanawa ranya yakomika zvakuwara after wana urwadziota
Kubenga kuya. Kubenga ere kama yakapomba. Aiwa munhu yacha mari zvongofana nokuti zvongofana senzeni Facebook. Alright, kana iri mari yedu ari ni masiku. Pane ugere vanhu mana. Kuba kusiku zvedu. Ona tisenge na kumana izvo. Yembo no munhu. Baba kumana no munhu iko sisi. Kwaza munenge wina zvizo kuzo zvizo ari muzano piye. Ali ngachiba. Kuzano piye pamuna ngozi vanhu variko 30 vakwana nhasi. Munhu wese ari kudziwa uya kujoina chiri musangano. Iwo chinokuta zvaano joina musangano chiko no musangano ndokwazi. Ari kuzana makapiwe. Makapiwe. Aiwa kusapota musangano. Iwo zvanosapota bhora unosapota dhera nezvinokuwa chiwo. Unosapota timu iri wings neba MNU kudai kudi. Ganacho akanda kuti akuna state unopiwa. Sari mukamuenda mutonopiwa. Muri kungopiwa ere mari kuenda musangano unoona musangano zvamaenda musangano yekwamechisapota. Zvinge zvichinde waipuwi. Wiki uchivhai Bulawayo vari kukonzeresa zvinhu kana Goriti racho raunoti chaidina munochera vanhambura mudonorichera ina unochera kuti mari waita mari yake uchino chakanakira rari mari na uchino benefita munhu wese ana Scotland mari yakazara kubhora ukapana pesa dzova muta pana vose president wacho vachizva vakatora munhu wemustraight wakapomuta mota iri even kaapa chaicho parikupiwa kana service wopa madzibaba vari todai une tsimbo vaneiwane masowa kanyoenza pakuma vana kuziva vana kutendeuka akutenga vachide chinoitika panapa nyika panapa nekutenga zviripo president kana agadzwaga anokutenga agazi izvoakaona kutochitisana neutungamiri hwapresident vane varipo vakuda kutosungwa nekutenga uchasika ukasungwa nziwa zvanekagaza waizvaatokupilisa uchazowana denga sei mwari unozokupaimwari unozokuziva sei usingazivi mutungamiri wako muchibva mutungamiri jesu maakati anoenda kudenga unovaka pekugara paipai uchazodzoka mune musingazivi achibva iyo yadzoka atozooneza vechikuchengeta kudai mufuka muchaona ari jesu imana from heaven saka chivayo ya chivayo unoti uko zveyo kazi kutonga ikai zvinokuwara nourwoni